challenge attribute mo hapana mabhazi ari kuuya zviri consistent mabhazi ari kuuya pamo drive yetu aenda kumwe saka vanhu vari kumira pano more than 3 hours vangomira saka vanhu vari kusvika kumba usiku ende vanhu vari kuramba vakabata nengo ya covid kaino vari kuramba vakamira vakachinyikidzana vangade vachikunudza kufamba mabhazi achikunudza kufamba imwe challenge inokonzera kuti vanhu vamire vakawanda makombi ari kudhura macharges avo nemabhazi akadii akasiyana saka dei makombi nemabhazi ezvuku achingocharge zvakaita sei zvakafanana achikurumidza kutakura vanhu vachienda zvinogona kubetsera ende hazvinawo kunaka kuti vanhu vafambe usiku vana vanofanga kuwanawo vatofanga kuwana vana vakasvinura tisvikewo kumba kwakachena uye tibvewo muno mutaundi nguva ichipa hazvinakidzi kuti tirambe tiri muno takangomirira mabhazi asingauyi ndoona sekuti izvozvo vanhu vatiri varei kune vamwe vagari vane maunderlying ailments avainavo ipapa tichisangana kudai vari kusangana nematambudziko vamwewo vanga vari right vanogona kutapuriranawo zvirwere saka kusanitaizwa ngakurege kuregerwa mumabhazi imomo vanhu ngavasanitaizwa unosvika uchibata pasiti papagara mumwe munhu wausingazivi saka zvese izvi zvinoda kuti zvigadziriswa ndoona sekuti vakangodaro tobva tabetsereka tozva kuti mumabhazi wa well catered for pamakios pedu panapa vanhu vasatori nguva vakamira ndoona sekuti izvo zvinogona kuderedza kutapurirana pakati pavanhu nekunozviwanira mubhazi makios achakareba makios anenge akareba vanhu vanonoka kufamba dzimwe pamunenge muchipinda mumarodzi munowana mune maroadblocks mombomiswa zvikuru mabhazi maprivate aya ari nani saka vanhu vanopedzisira vomhanyira maprivate nekuti haanyanyi kumiswa miswa mabhazi anogona kumiswa zvokubvunzawo matsamba zvinenge zvaazvishoma even though zvakakosha kuti munhu anofamba aine tsamba yake kana zvichiri kudiwa asi ndoona sekuti vanhu vari kunonoka kuuya kumabasa vanonoka kuuya kumabasa vononoka futi kubuda mune mutambo saka ndoona sekuti zvinhu zvinongoda kungogadziriswa pakuuya kubasa nekudzokera kudzimba toda kuuya kubasa earlier toda kudzokerawo kudzimba nenguva dzinei dzakatarwa mazupko ari kuwanika not every time dzimwe nguva anenge achiwanika but dzimwe nguva tosangana nemachallenges challenges ekuti anonge achiti havana feel sometimes tofamba zvakanaka tinotoari anofamba zvakanaka but sometimes vanonyanyikombera nhau yefuel hava makiu vanhu vari kumira kwenguva yakati rebe especially madays anokudzai vanonzi hakuna fuel but zvokuti tomira maybe zvokuma ndogona kusvika pamakiu apo kana maybe zvokumahwanika ndogona kumira about 5 hours ndakamira mukiu pane rinouya nenhau yekuti rinozongouya time yapera ka mukutsari machallenge ekusangana nekuti pakuzopinda muzupuka payapaya panozonga paane pressure but ndakangokumira kuti mabhuraivhi mabhazi achona ari reliable afambawo nenguva zvinazviri akusanitaizwa tinosanitaiza hapana munhu asingasanitaiza achipinda muzupuka tinosanitaiza social distance hapana hatidi kunyemba zvesocial distance hapana even vanhu vakatozvitarisaaso social distance achona apa hapana because vanhu havasitakurwa nenguva vachienda kumba nenguva saka social distance apa hapana apo zvokuti dai kuti mabhazi anga reliable achifamba zvakanaka ka social distance yagona kumaintaina kumisa kwakaita makombi inini ndakazvimiririra inini zviriright kudzoka kwavo havo chinzi kana kuti vese anzi ngavadzoke vanogona kudzoka but ha inini hangu inini ndakazvimiririra makombi kuti vadzokeka handide because sometimes mari dzatinotambira nemari dzavanoshedzera hatitomboite because vemazupko chacha vemakombi vahwinda vaisika pakutoudza driver zvokuita mapraisi achikwizwa takamira paring zvokuti vatogonekudza kuti time dzakati tinova mari dzakati time dzakati kuti mari dzakati saa zvokuti ha makombi inini kudzoka kwavo natisombo panda mazupuka iyo ngangoramba varipo and ngatrai kumaintainwa kutidi kutakurwa zvakanaka makombi anokwanisa kudzoka kana kusadzoka asi akudzoka kwavo ngainge aine limiti yemapuraisi achikondororwawo neministry yavo kana nechiye transport vatowedzero mabhazi mabhazi mashoni tendakawanda izvotatamiro yekumwe vanhu ava pana pakuma11 matorofu vasaenda kumba takupinda nguva yekunaya vatomira kumarokeshen uku vatokwira mabhazi menguva hakuna mashedha kunotopendere pazuva vavati srow kaikanzuru nari zubu vati sro mashedhi pekumira kupisa everyday tinosvika kumba vamaleti kana vana vatotombotiira mabhazi aakonisi tabvira pamaaaa chaiaskwatotoatuva haazvanetsi tatambura dai vatigadzirisawo zvinhu zvakaka mabhazi auya wan makombi tinomanda hedu but makombi achaua izvi zvoti chipi but zvakachipa zvacho zvinenge zvikutoduro kune vakuru tinongokumbirawo kuti dai vaimprovewo sevhisi yavo tiwanawo mabhazi
akawanda totozi tishike kuumba in time otiende kubasa in time uno kuti kana varungu veda nepedzera vakwetifa mabasa kuti munongosha asi iri nawe transport Depana pa kuma past 2 weeks kuna zoko ma drivers acho nana tiziye sometimes anouya kutanga kulodza vanhu kuti panopfuura nozonolodzera vamwe vanhu kuveri so basi sepana pa nogona kana 3 times namtako ndingo chimosara ya ito zoti ma staff icho kwaanere kana kuti bosi munhu yesa anongonzi staff so ndinoto vatene so clarify kuti anonzi staff ndakaita se bosi nongonana munhu muchikeni anonzi staff munhu yekusoti anonzi staff Sekarang zaman staff ya tu nanti dia pun nak lepas ni. Ya, ingat problem buat dia tu. Sometimes after 5 masa tu aku. Kena bila ambas macam tu. For example, ambas lon di sini, di kafe. Non zan zan apa lagi. So, kita cuma buat sahur around 5 after 6 aku. I think sometimes you deny it. But I could have called and get a mocker, a combi, I get around the 50 cents or equivalents. We know my wow. But I went to my combi, I kuna, my bazaar, to now kuna. No sugar, but now I get to see. No kumba, no say, no sugar, never done. Or when I can chat or kuntu, I can officially find out I can chat up in my police. One upon a short distance, fetching up and batch, but I must see my team nurse. My pinna and bass, my journal and banana sanitizer in this one. I think fetching it for now. Panapata mirror for more than 3 hours, no bass, rectangle. Much visa and bass and then grab for almost one. Attempting up enough after all day, no need. What is what you're at? Basically, go and Cassara, General Bani. Saga, no, Pera Pushana, Pin, them, Chuazana. Isso challenge chinawe kazhinji pamazuko. Ndekuti tinogona kumira mukiu topedza kumabasa mebhuma 3 tomira mukiu tozopedza takaenda kumbana 7. Ndekuti ma staff kumberi akawandisa. Tichema chatinacho ka ndechekuti ma staff datsvagirawo mabasa avo. Isusu tisiri ma staff tinongoshana mabasa akasiyana siyana totsvagirawo. Because pametosvika vana varara mudzimba hatizvozivi kuti vabiki vanayo. Noti transport iri kunetsa. Chero makuseni tione challenge topedzera taupinda makombe ma 70 bond ma private kuti tisvike kumabasa notikamirira mazuko ka sesi togara order foods kuma flats towana mazuko akazara tozokwanisa kumirira ma private ndianozotisha se anozotibatsira kuti tiende asi price yacho nemapeya nemari dzatinowana hazvisipendi 70 bond 80 bond kupinda mutown tino sanitizewa hayo sanitizer inenge iriko Zama sanitizer no sanitizer ndonge wapinda mudzuko macho nguva iri. Ndio debate yatinayo. Tiri tino sanitizer vanokurudzira havo kuti pfekai ma mask. Ipapo isi kubani tinozoitawo musikadzo seni dai. Asi vanokurudzira havo havo mutemo vari kutevedzera. Haina kuti achikumbirawo hangu kuti tikumbirawo tiwedzere ma transport nema nozima ava ma staff akawandisa. Badita kuti chema chatinacho ndoti tikumbira kuti ma staff atsvagirewo ayo avo mabhaza mero kukuzi ma staff kuti tinonzi staff chii mevhu ngatitsanangurira because ma staff achari kuwandisa kuma makambani atoziva ane mabhaza avo avanovatakura saka chezoti ava vanenge vari kuno kuzuka kuti ma staff apa acho panapa tikumbira panguva refu mabhaza asina kuya I don't know.
Voilà, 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 voilà.